Tinoti mamuka sei kwese kwamungadai muri. Kune vese tiri kuchema pamwe chete, tichema mukoma wedu Tatenda Pinjisi. Takarasikirwa nguva vari kuUK, South Africa, Mozambique, Zambia, Botswana. Hayo takarasikirwa. Tatovawo munzira kuenda kuHarare kwatiri kunobatanawo nevamwe. So totobvawo kuGoko iyo unofunga mukatasawa totofamba takuenda zuva ranhasi chipiri 15 April tichienda kunobatanawo nehama dzedu. Right, pari zvino ndanichibatanawo nevamwe vari kuHarare vachitaurawo mafambiro avari kuziva anoita program. Vari kutaura vari kuti nhasi kumapasti 9 mukoma Tatenda Pinjisi vari kunotorwa kunyaradzo kuno kwavari voendeswa kumba kwavo kuRuwa mava 9 dzanhasi dzakadai dzatoda kuti tinobatawo. Then zvakare maspeech achiitwawo ikoko nezvichaitwawo ikoko. Mangwana kana nhasi manheru ndopavari kunorarira kumusha kwaMutoko vachizochengetwa mangwana. Ndo kuziviswawo kwandaitwa nevari kuziva. Saka kune vese vangadai varida kunobatana pamwe chete, ngatichingobatanaiwo nevamwe vamunoziva kuti vangadaro vachizivawo information yakakura kudarikawo yangu. Tonge tichizivisana, munhu wese akarwadziwa, tese takarwadziwa, ende tese tiri kuenda, vanhu vese vada kuenda. Saka vamwe vafungidzira kuti pamwe andara akachengetwa mukoma Tatenda. Ayo havasati, kwanzi vari kunyaradzwa. Saka vari kunotorwa nhasi briefing yoitwa kuRuwa kumba kwavo, then manheru vosumuka vakananga kwaMutoko kunova kwavachanochengeterwa. Saka tesuwo ndatobva ndatowanawo pawa rekutofamba tichitakanangawo ikoko. Saka tinongotiwo tese, ungava vaimbi, maactors nevese vatungamiriro zvirongwa zvakasiyana siyana, vangava vemisangano, vangava machechi, handei tese, hama ndedu tese, handei neuwandu hwedu, tinochema tiri pamwe chete. Kune vamwe havo vari kunzewo kwenyika. Tinongotiwo tinenge tichingova pamwe chete tichipanawo maupdates, tichikuzivisaiwo zvakamira sei, nekuti tiri kuziva kuti munhu wese ari kurwadziwa. Saka vamwe hapana, havange vasati vane chokwadi. Mukoma Tatenda Pinjisi wakashayika. Dheti nenguva vazhinji vanazvo, vamwe vasangana nazvo. Isusu tiri kungosangana nezvekuudzwa, une kuvhunzawo, vatotavhunzawo vanenge vatiudza. Saka zvakawanda tichatonozviudzawo tasvikawo paground kuti aiyo mukoma wakashayika musi wakati nguva dzakati. Saka ndo patichange takuziva, but pari zvino tiri kungoziva kuti mukoma wedu Tatenda Pinjisi vakatisiya netsaona yavakasangana nayo. Saka hai pakaipa, nyika yarwadziwa kusvikira kumusoro. Toda kutaura chokwadi, kusvikira kumusoro kwacho, kwamuri kumusoro ikoko vari kutorwadziwa namukoma Tatenda Pinjisi. Kwamunotoziva kumusoro vari kutochemawo kumusoro ikoko kuti gamba redu raenda. Vanototaura maproducer arwadziwa, vari kutaura izvezvi kune maalbum anga akagadzirwa angaifanira kutobuda, taifanira launch yakatoitwa, but hey, tarasikirwa singaiti zvekuti hai tiri kutongotiwo pakaipa, but anyway, ngatiindei neuwandu hwedu, ese magamba, ese masabhuku, vatungamiriri vese. Handingazopedzi kana kutaura madhipatimenti ese, asi tinongoti handei tese tibetserewo, tibatane pamwe chete senyika. Iri gamba redu nyika, igamba redu renyika, zvekutoti dai nandirini mutongi, dai makava ndakatotaura zvimwe, but isinei tinongotenda nevese vari kubatana nesu, vari kubva kune dzimwe nyika nevari kubva kune dzimwe nzvimbo vachiuya kuzobatanawo nesu. Tinotenda, tinoti handei tinobata pamwe chete. Kwanzi tichasangana kuRuwa. Saka kune vanenge vachikwanisa wakapindawo muHarare unongobvunzawo kuti zvakamira sei. Kune vanenge varimo muHarare vanotoziva hapana chinhu chinozoitika chegamba chinenge chizikamwa nemunhu wani. Saka isusu takutoenda, ngatimirerewo kombi panapa yatinokwanisa kunotisvitsa kwatinokwanisa kuwana nawo bhazi
topinda mubhazi takanangawo ikoko. Ndinokutendai hama dzangu amadikani, ndo update yatinayo zvaizvezvi. Handei kune vachakundikana kubata kuruwa, handei kwamutoko, handei kwamutoko, handei kwamutoko, handei kwamutoko, tinochema pamwe chete, handei kwamutoko, tinobatana pamwe chete. Nhasi ndini, mangwana ndiwe. Handei, handei tese tinochema gamba redu. Tinokutendai kune vese vari kuramba vachibatsirawo, kune vese vari kuramba vachibatana nevamwe, varamba vachiuya kune vamwe, tinokutendai. Ndinokutendai nokuti seni ndarasikirwa singaiti. Ngatiti tese munhu wese arasikirwa. Ndinongodzokerodza point yekutaura kuti munhu wese arasikirwa. Gamba redu ratisiya tarasikirwa singaiti, tarasikirwa tese, gamba redu tarasikirwa negamba redu. Saka hapana ari kuti inini ndini ndakanyanya kurasikirwa. Aiwa, munhu wese. Murume uyu anga ari munhu wevanhu. Aiwa, ndinoona anoti kwai Tatina Pinjizi inini anga akadai, handizivi, but aiwa Tatina Pinjizi anga asina problem nemunhu. Either kuti anewo anga asingati uyu ndiye wangu kana kuti handidi aiwa, anga ari munhu wese aibatsira maartist akawanda, akabatsirwa mukoma Tatina Pinjizi. So tarasikirwa singaiti.